Ini nometa Joroni. Taura Ini nometa Ndauya mudarira mambonge. Ndauya mudarira mambonge. Kuzopupura nhau iri pakati paAmoni naDivine. Kuzopupura nhau iri pakati paAmoni naDivine. Ndataura chokwadi changu chete. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Izimigo ndinzwe. Izimigo ndinzwe. Focha. Right. Hey, vakomana. Ni mukadzi wenyu. Divine. Ni mukadzi wangu. Si mukadzi wangu. Divine. Ni mukadzi wangu. Si mukadzi wangu. Divine. Ni mukadzi wangu. Si mukadzi wangu. Unizwa dalili apindura chi. Hata asi mudzimai wangu. Same. Alright. Amo. Jenga zogero. Ndiyo ndai fakitana. Mwana ari kumba mwana ari ku. Taura mwana yara ari mu. Ni mwana wajo. Akabata ndio. Imai Divine. Imai Divine. Ani? Amai mkomano. Amai Divine. Divine mwana wangu. Ana amai wangu. Mjonye yo Divine Mto. Mto. Kuotwa kusutswe kakasukunye kwani. Oto. Yes. Oto kana zvekunomera mitindo ravanhu. Aiwa. Unoziva kuti oto akunomira mitindo nemitindo vanhu. Asi une mwana. Ndizvo. Akabatwa namai ako. Ndizvo. Handidari mavinhu. Kuinga waramba kuti hauna mukadzi. Wamuramba kuti hauna mukadzi. Haana mukadzi. Mwana wakangudonha. Uye mwana yakambobva kupi? Waramba iwe kuti hauna mukadzi. Mwana uyu akabva kupi? Right, mutongi asvika. Ndikomana taura nyaya yako tizvidari ichingwa. Nyaya taura kasemunhu unoda kuchemedzwa vakadzi vapera here uchemera vakadzi mudare uchemera vakadzi anonaka zvakadii mukadzi ane unzenza hwakadaro ye men enough kana waenda kudaro ndokwaunobatsirwa kudaro saka pandaifambidzana nometa pane basa pandaisenga paive pabasa pabamnini vake saka ndisenga pabasa ipapo bamnini vake pavakazonzwa kuti ndikudana naye nemwana wavo vakabva vandidzinga basa ndadzingwa basa ndakabva ndatsvaga rimwe basa ndobva ndaona inoti ndaishandira mulocation vaitwa zvemabhizi saka ndakabva ndatanga kushandira land kuseri kwacho ndichishandira ikoko ndakatomboita zvenguva ndisingaonani nemusikana muri kuzvidzwawo here kudare zvekutauraizwi izwi rako ngarikwire munhu wese ari kuno anzwe kuti uri kuti zvakati unonzi ani zita rako Amon Kasera Amon Kasera Kasena Kasere chandoda kukubatsira mwanangu chinohwana munhu auwanze shungu kana uchiita chinhu kana chatoitika chiine mazuva chakaitika handiti chakatoitika handitopa
mambo munodiwa nyaya yekuti mambo inini ndini ningi. Nyaya yangu yandauya nayo muno mudare ndeyekuti handiwa vanhu tese takateerera nevari panze vachitonzwa, handiti ndizvo? Nyaya yandavinda muno mumambo ndeyekuti mukadzi wamuri kuona apa ndakagara naye kwenguva yakati, tikaita mwana kwenguva yakati, mwana watakaita wacho iyeye ndiye ari kumutsa muromo nhasi. Handiti uchitsanangura wakati ini ndiri kukunzwa, but ndoda kuti vanhu vasazoti vaingopindurana vari tu. Tangidza nyaya yako, sununguka. Ini mambo ndoitwa Amon Kasire, nditaura nyaya yangu pamusoro pemusikana wandaida naye. Ndakazongosiyana naye ndisingaonani naye, akazouya kumba kwedu ane pambiri achiti pane 6 months. Ndikamubvunza kuti koiwe wazoyomba kwedu nhasi pamberi pako pane 6 months pakuita sei? Zvikanzi ndaikutsvaga nandisingakuoni nasingazivi kumba kwedu. Ndikati alright, vanga vaziva pabasa pandaishandira ndopa vakauya vachindudza kuti anasisi vake ndo vakauya vachiti Nometa ane nhumbi yako kuunga. Ndikati pamiri panapa pasi pangu. Zvikanzi tichauya naye kuma4. Vakazouya naye kuma4, akauya Nometa akanditi Amon ndine pamuviri pako. Ndikati Nometa pamuviri hapasi pangu. Zvikanzi pamuviri pako ndoda kuendaumba kwenyu. Akaizvozvi ndinogara kumapiri, iwozouya wonditora kuenda kumba kwenyu. Ndikati alright. Ndakabva ndaendaumba kwako kumapiri ndikanotaura nemurume wakaigara naye anonzi Chidembo. Akatonditi iwe haufaniri kuramba pamuviri ndepako, kunyange vanhu vari kumba vakutoti Amon ndaida Nometa unotozikanwa hanzi waiuya nemota dzako. Chidembo chii munyaya iyi? Chidembo ivo vainditi Chidembo anodanana nasisi vavo nasisi vake. Saka anga ari umwe mukuwasha nyina. Inini ndakazoona ungati vaitotsvaga ukama kuti vakwanise kukuthiretena kuti vauye nemwana kumba kwedu, vachiziva kwaanofanira kunge achienda. Vachiziva vakati chituta ndechichichi. Pakauya ne6 months ndikatobvunza nasisi vacho zvikanzi anasisi vacho navari kupi? Anasisi vacho nanandivafonera vachingoti vatikuya but asada asvika. Alright, tsanangura apo. Sa iye ndatomuti pamuviri hapasi pangu sei wazouya pane 6 months. Zvikanzi anasisi vacho papo vatodanzi inoti yemusikana mimba yakaioneka, so hatisi kutozotanga nemunhu. Tazoziva nekuti hanzi mwana angakupindukire mudumbu agorwadziwa, ndopaakazonotorwa naChidembo. Vakabva kubasa manheru, ndakabva ndaendaumba kwaChidembo. Zvikanzi mukomana gara watakura mudzimai wako uende naye. Ndikati kuti ndimutakure mberi hazviitereke, nende kumba ndonozivisa ana baba nyaya iriko. Zvikandora iyo ndakabva ndaenda kumba ndanozivisa ana baba. Mangwana pandainzinduka ndainotora mukadzi, ndakazoenda pamba pana Chidembo. Ndaona Chidembo asipo, angatova manheru ma6. Ndaona Chidembo asipo. Zvikanzi mukadzi wako tatoenda nomusiya kumba. Ndikati alright. Ndoandatanga kugarisana nemudzimai. Vabereki vake vakatotanga kuti tichibvisai mari dzemasungiro nekuti mugarisana nemwana wedu ikoko. Tikati alright. Tikatsvaga pashoma patikatsvaga tikanobvisa kumba kwavo mari dzemasungiro. Iye akabva atozodzokera kumba kwavo kwatikabvisa mari dzemasungiro. Akatosvika pakurwadziwa nemimba, vakatondifonera vakati Michael kunoku vakurwadziwa nemimba vada kuya ikoko, manje hatina mari yemota. Ndikati aingotsvagai mota tobhadhara kuchipatara mari yacho. Vabva kutsvaga mota ubva vauya kuenda kuchipatara ubva kudetsera mwana ukapona. Ndobva ndatozotanga kugarisana naye Michael 3 months. Ndakagarisana naye 3 months. Takumba kwedu kwanga tatsvaga imba isusu. Ndakatombogara naye kuti pamba tovabereki pamazika. Tagara naye 3 months. Michael ndakazonetsana naye ndobva ndamukumbira mari yekuenda kubasa. Akanditi haana mari yakundipa. Ndakabva nangu ndichibuda ndienda kubasa ndakazoti Michael, iwe kana kuchikugohwa buda wendomba kwenyu, nekuti ndakasiya ndabva ngemira yenyu. Ndaiziva kuti anomboiswa kumberi medu. Mandotsvaga mari mandaishaiwa. Akanditi unogohwa tozonosvika kutamumba. Ndikati iwe kana zvakugohwa endaumba kwenyu, ndichibuda ndienda kubasa. Michael akabva sara achibuda endaumba kwavo.
aendaumba kwavo akanogara zvemazuva angazopa ungoti zvewiki ari kumba kwavo akati afonera namama vake kuti auye kuHarare kubasa. Ukaenda kuHarare kubasa kanoshanda nenge zve3 months. Shanda zve3 months paakazouya kuno achiti auya zona vangu ndopaakazodzoka nemwana nekuti pandakarambana naye akatakura mwana nekaenda kwavo akazoenda naye kuHarare kuvanoshanda 3 months. Shanda 3 months paakazouya achiti auda kuona hama dzake ilast week ndopaakauya achizouya kuno akauya achinosiya mwana kumba kwanakuya achiti komana ndiye baba vemwana. Okay. Inini ndikamubvunza kuti mwana ari kupi Michael, zvikanzi mwana akaenda kuKadoma kuna sisi. Ndikati orai. Saka ndakatogarawo pamba pakatozouyawo shamwari yangu akati ko ndanzwa pane mukomana ari kufamba achitaura achiti uri kumuchengetera mwana iyeye ndewakwe. Ndikati mwana ndewangu, iwe wazvinzwa nani? Akabva tonditi iwo mwana wako ari kupi? Ndikati ndakaudzwa nemukadzi kuti mwana akaenda kuKadoma pasisi. Mukomana aingamuti mwana akaenda kuKadoma pasisi. Zvikanzi aiwa mwana ari kuForiti kumba kwemukomana. Ndikati orai. Ndakabva ndatsvaga namba dzemukomana ndabva ndamufonera ndikati mukomana uyu tisangane pane nyaya yatinoda kuti titaure. Zvikanzi nemukomana paForiti. Zvikanzi ndaitokutsvaga pane zvimwe zvinhu zvekuti togona kuda kupesaniswa nevakadzi sotagara tichizivana hanzi kuitwa kwendebvarimano timurana. Ndikati ndinokundopedza pana chandiri kuziva svika pamashops tisangane taurira nenyaya. Akati oraiti. Achizosvika pamashops akanotora bamini vemusikana vaizviti ndivo baba vemwana. Mukoma wake ndiye akazvara mwana uyu akaenda kuSouth. Saka iye aizviti ndiye aichengeta mwana. Saka inini chakazonetsa mukomana ndichifonera ndichiti vetisangana akaenda akanotora bamini vake vaizviti baba vemwana. Vakauya tikatanga kutaura nyaya yacho. Ndikati kwiwe wazosvika pakunotora bamini vauyu pakuita sei? Zvikanzi enda atya kuti ndikasvika ndogona kurikwadza. Ndikati orai. Saka paakazonopa baba vamwana ndonyaya ikazoita kuti ndisuke kudai. Watsanangura nyaya zvinobatika zvinonzwika. Hameno vamwe kuti pane pamungabvunzira here munhu kana atsanangura nyaya yake saizvozvo. Zviri kunzwika zvauri kutsanangura. Nhasi musikana ari panapa kana kuti mukadzi ari panapa. Mwana ngatove negore 8 months. Uyu ndopaazopiwa mwana. Zvese tazvinzwa kupiwa kwake mwana, vachitambira mwana, zvese ndo zvatichati tizonzwa pano. Inini mubvunzo wangu ndewekuti uyo ndiye mukadzi here wawakaita naye mwana? Mukadzi waunaye ipapo ndiye wandaitwa ndakaita naye. Ndati ndiye mukadzi wacho here? Ndiye. Hongu. Unonzaniwo musikanaye? Nometa. Tuudze nyaya yako yonometa. Baba vemwana pavarume vaviri ava ndeupi? Taure nezita rake. Kopa waibva iwewe uchienda kumba kweuyu nemimba yako after 6 months wakanga uchizviitirei? Inini ndaidanana navo vese vari tu. Pindura mubvunzo. Ndati wakazotora mwana after 1 year 8 months zvekutaurwa neuyu wakuenda naye kune uyu kunomupa mwana achengetwa kubva iri mimba kubva pa6 months kuenda pa9 months pane 3 months. Handiti ndobva waita 1 year niki kureva kuti une 1 year 11 months uri mumaoko euyu. Mwana wachona ndowozotora wakunopa uyu. Pawakabheke uchienda nemimba kune uyu wakanga usingazive kuti mimba ina ndeuyu. Wakazviziva sei? Taura. Ndakazozviziva mwana avepo. Hau, ndozvandiri kubvunza. Uyu anga kundudza kuti mwana hasi wangu.
Handidi kuti unitaurire soka iwe. Vabereki vako vari kupi? Amona ngakutora kuti Vabereki vako varipi? auramba. Ndevapi vabereki vomwana wako? Endei panhingi apa mbuya. Pasi pabhenji apa vari kupa. Tine urombo wambuya. Ura unongobereka zvese. Asi tinoda kuti tibatsirane tiri mumataro. Noronyanya mundani. Anonzi Nometa. Mwana umusikana wakaza. Anonzi Ani? Mwanai? musikana. Okay. Amai toda kuti titaure nyaya iri panapa tichibatsirana. Ndokuti tibude nesolution yekugadzirisa nyaya iyi. Musave chiseko chenyika mukati mamunenge muri. Mwana akaita hunhu wakadai anoipa mubereki wake. Handimondinzwa. Iye hafamba achitotaurwa. Ndimi munotofamba muchitaurwa kuita kutipa mukuma kuti aite iziro. Asi ari kuita zvinhu zvake ega. Handiti. Mbunzo wangu unoti mukomana ari padhuze nemuyo mukwacha munomuziva here? Inini pese paswa 80 kana ari siku. Munogara kuHarare. Ndati munomuziva here? Ihongu kwete. Ndomuziva. Kouyo? Handimuziva. Hamuzivi. So nyaya toda kuti titaure panapa muchidimbu. Handiti. Kuti ndisakupekenurei mbatya. Inyaya yekuti nhasi mwana muzukuru wenyu aberekwa neuyu. Unonzani? Nometa. Handiti. Aberekwa mwana ndobva atizira kune uyu pa 6 months. Pa 6 months mwana aberekwa kusvika pa 1 year 8 months. Atora mwana iyeye manje akunomupa uyu kuti kwanzi ndiwe muridzi womwana. Imimi samai kana kuti sambuya vemwana akaberekwa makambozvibvunza here kumwana wenyu kuti naiwe chirudzii chawakundiitira chekuti wanga uri kumurume uyu nemimba mwana aberekwa mwana asvika pa 1 year 8 months nhasi uno wakutora mwana iyeye wakuenda kubasa wakunosiya wamupa kune murume uyu? Makambozvibvunza? Ndakazvibvunza because inini mwana wasisi wangu. Nometa mwana wenyu. Tibatsirei, musamurambe mwana wenyu. Ndakatozvinzwa nyaya iyi ndatouya kunobvunza kuti ndozvaakasiya aita achidzokera kuHarare. Ndatomubvunza. Akatoti ndo baba wemwana. Baba wemwana. Asi muchizviziva makanga mazokadzika kuti uku kwakanga watizira. Zvakatondishamisa kuti kose azoendesa mwana. Makamuyambira here kuti imhosva. Ndakamudza. Imhosva nhasi asangana nayo. Ndomutenda kuti auya kudara anozokura akachenjera. Ozodzidzisa vamwe vana vezera rake. Handiti makwa. Imhosva. Pane munhu apa ane zita rokunzi Chidembo. Gombawo mumusha imomo ranga chinyengana nasisi vemukadzi uyu. Ndizvo. Chidembo chii chakwewe? Mukadzi wainaye ndiye sisi wako. Adi kuuya pano nhasi panapa Chidembo wacho yeye. Tamuratidza mabasa ake, tamuudza muchinzwa. Kuti uri kuzoona here mabasa emuramo aya. Zvavakanga vachifamba vachiti iwe ndiwatore munhu. Musi wakabva iwe uchienda kwawakaenda uchitora mwana uchinomupa kune umwe murume. Vakazvibvunza here kuti mainini chii chamakuita? Vakazvibvunza? Avagadzirana nani? Andinobvira namutaura naye kubva. Iye Chidembo wachona ndiye murume wasisi vako here? Iwe nyarara iwe. Ari kudairira po nganyarara. Vakadi? Vachema kwato kuripisa. Vakarambana. Ndo zvatakamira izvozvo. Saka ndoda kukubatsira. Ndoda kukubatsira. Mama vari pano. Kana murume wakapa mwana iwe vabereki vako vari kupiwe. Amai muchipuwa mwana uyu mainzi abva kupi? Haina pana chandiziva baba. Aiwa mwana ndimunaye ka? Ndakatobvunzawo zvanzaiva mwedzi wemwana mai vachakusha vachitora. Ndati muchitambira mwana
maiti mwana abvepi? Ndopa ndokutaura mangu. Ane makore mangani mwana wamunaye? Anditombozivi, ane chinene. Ndosaka ndikabana zvandaziva ndakangopuwa. Ya, hapana zvandotomboziva. Matotora mwana wamusingazive mimba kwayakabva, mwana wamusingazive kwakaberekerwa, mwana wamusina kana kuturirwa kunzi ningi mwana uyu ndaita mhosva kwaamai mwana uyu. Hatidi kurarama kwakadaro kwekutyora kodzero dzechivanhu mumatunhu medu. Zvakaipa, ngatiregedzei kuita zvinhu zvakadaro. Dai tisina kusimba nenhau yemurume wamuri kuona yakatsikitsira basa, pangadai paine makuva, takaramba tosimba kuti aiwa ugone kuzvisungirira, ugone kumwa poison nezvinhu zvakadai, uya kudare. Takamupinza mudare asina mari yedare, tichitsvaga kumukansera, takupiwa basa nevanhu magamba anenge achiti hainini here handinzaro. Mwana wenyu wemukomana wemutsiurei, mutsiurei, chandinoda kuti mumutsiure. Izvi zvikange zvadarika nhasi izvi, handiti kune zvichatevera mangwana mashure menyu futi muremere, handiti mapwa. Kana izvi zvadarika izvi, kune zvichadi. Atitarisire munyika kusangana nemashura kana maninja akadai. Chinonzi chipini ichi mudunhu mangu, handiti mapwa. Achimwa doro nomwa doro reu, paanenge aranga aitobhosta tsinya kuti haididi here totochengeterwa mwana wangu. Unourayiwa, ndoda kukuudza nhasi. Kana vanhu vachikunyara kukuudza, hondo dzese dzauri kuona zhinji ukaenda kusocial media uku munodziona nyaya dzakawandisa dzekuurayiwa kwevanhu nenyaya dzevakadza. Handiti mapwa. Mama munogarepi? Vabva kuHarare. Kufambira panapa adzoza aona kumbomwa kana muupenyu hwavo kana kudya lollipop remwana uyarapo. Asi nhasi wako wazonyadziswa pano nemwana uyu. Udiki here handizivi. Une makore mangani? 19. Vese vaikurepa vese vasungwa nhasi panapa nerepu case. Kana uine 19 years une mwana ane gore ne8 months, vese amarepist kwandiri pamutemo. Mutemo wenyika ino uri kuramba. Hakuna mwana anobatwa kuitwa mukadzi aine makore 18 zvichidzika pasi. Ndozviri kutaura mutemo wanhasi. Handiwapwa. Asi pane professional guy now kunzi ndinoshanda kuchipatara, ndinozodini kana kuti ndinoitei kuchipatara, ndiye ari kuperekedzera kunotora iwewe manje achikuendesa kumurume. Haasi bhudhi vako, haasi baba vako, haasi sekuru, haasi chii. Hatidi zvinhu zvakadaro. Nyaya yeapa amai haina kumira zvakanaka. Haina kumira zvakanaka. Inosiririsa. Saka ndoda kuti munzwe uyu akatora mwana uyu achinopa mai vake kuti aimutora achiti ari kutora mwana wani. Tiudzei. Mwana uyu kwauriwe. Mwana wawanga uchiziva kuti mukadzi uyu anga akagara uko nemurume wake vachirarama uko mimba nechii zvese, iwe uchizoona maybe kubva mukadzi uyu achigara kumba kwouyu, kwawanga uchigara kumba kwouyu waisangana neuyu here? Wakazongofunga kuti akunomupa mwana? Right. Ndobva wamupa? Kuko wakadi kuenda kumapurisa kunomangara kuti munhu ari kuda kutora mwana wevaridzi. Inonzikana ndakubvunza munodarisei kuti baba womwana ndikukwatiitia usati vanga mukufananidzira kuti zvetiri kutaura pano mwana uyu zvine chekuita neupenyu hwemwana wako uyu, kuti iwe ubedzi iwe nemwana wako zvese
Designer vuma mvudza Avuma Aramba uyu ati handina mukadzi. aramba ndowarambwa asi mwana adini feya uri kwewe Ndamubvunza uyu akataura kuti haasi mukadzi wangu. Handiti wataura iwe mwana asi wangu. Ko mwana makamubereka sei? Nangoti mwana asoma tuna mukadzi ngati mukadzi mwana ati ndewake Akadonha muti. kana iwe ngachoteza chimwana chacho nambuya ari kujejejeje But mwana panowanzouka chinoparara miti nehuswa. Handiti mwana uyu is an innocent soul. Haana kutoapply kubereka. But paita nzenza nevanhu vari kufunga kuti vakachenjera munyaya dzakadai. Hakuna zvinhu zvakadai. That's why matara ariko. Right, iwe shamwari iwe uchitambira mwana kuratidza kuti waibvuma mhosva dzese. Ndiri kuda kuti ucalculate 1 year 8 months dzemwana plus 3 months dzekubva pa6 months yatizira uyu kune uyu achinogara ikoko. Maitorongana kuti haachimboenda kurenga iro ruro kuchengeta ikoko ndozongondipa mwana. Munotaurwa chokwadi iwe musikana iwe. Ndio chinopedza zvinhu zvese. Handiti ndiri kuda kukubvunza zvinhu zvandisingadzokorere kuzokubvunza. Handiti iwewe uchienda uku kumurume uyu waitozviziva kuti mimba ndeyeuyu. Chakazokupa simba rekuti iwe uchienda kune uyo achikuita zvokuti mimba ndeyangu. Ungaita zvokuudzirwa kuti mimba ndeyangu nemunhu. Chandafarira ndechekuti zera rako ungade usina kuuya pano. Pataifonerana nemurungu wako kuHarare achiti auya kuno indaiti ainhema asvike. Dai ndiri ndizvo takatowanda. Handaiuya kunyaya yakadai. Noti inobvisa chimiro. Handiti mazvona. But ndafarira unhu hwawaita ihwohwo. Handiti. Saka ndakuda kuti iwewe nemuromo wako utaurire uyu. Shamari ndine urombo zvikuru nezvakaitika. Mwana ndewe uyu. Chimudza. Anonzani mudedze nezita. Mwana wa Divine. Zvaita zvakanaka mubereki waDivine ari pano. Mhosva yese amai yemusikana uyu inoripirwa neuyu. Ndiye beneficiary mazviri. Uyu komana. Manzwa kuti haana kutomboti mwana achibva uko akangotora mwana wake akaidikira. Akanzi uya nemwana wangu undipe. Ndozvaataura. Handiti. Eti mwana wacho nari wake zvechokwadi. Yoda anausiyana mbuya wake. Handiti wapaona. Ngamtarisa nazi muone pamamnema zvose. Saka kuti tisaise rushambwa pamwana wamakabata. Amai munoripirwa mombe 2 dzemwana musikana uyu akazvarwa neava vakazoda kuti tiri kuda mwana wedu. Handitika vanobhadhara mombe 2 dzekuroora mwana iyeye. Handitika mwana musikana anoroorwa nemombe 2 kana ari mwana musikana. Handi mamuzwa watodadakawo kuti inini mwana uyu musikana uyu mwana ndiye wangu but uyu mukadzi asi wangu. Pane ndau yedamage ari wadike kana pakadai
ariwanike kana pakadai. Ndienda kupa imwe mombe yechitatu. Mombe yechitatu mawanikirwa ainoitwa inonzi mombe yechimanda. Handiti mapoa. Saka mukadzi paanongobuda mudare rechivanhu achitaura kuti ndine varume tunguva imwe chete, hakuna mombe yechimanda anonzi maputiro. Haasisipo. Handiti uyu nyangwe dai ainge atorerwa mukadzi uyu achinzi zvakazodi zvakadi, aikupai mombe iyoyo nokuti pane damage. Handiti saka uyu akazonochera mbambaira ningimpeva pabiwa mbambaira aoneke kuti panga pakacherwa kana paacherwa mbambaira angave ndiye akatanga kunyengana nemusikana. But chatinoverenga muno mudare kuti munhu abvisa umhandara hwemunhu mwana. Handi mapawa kwete hwedu umhandara huya uya hakuchisina ilaki uwana, asi tinotarisa kuti munhu atanga kuita mwana nemwana womunhu ndiani? Ndeuyo. Handiti saka ndinoda kuti akupei mombe yacho iyoyo dzoita naka. mbanzwisere mfana 900 US. Handidi munhu anofunga kuti ndotamba nemwana womunhu ndomutambisa ndosiya. Hakuna zvinhu zvakadaro. Christmas iyoyo haiko. Kutora advantage nemwana uyu. Mwana uyu nyango pakamira magweta emumba chaiwo chaiwo akauya akamira apa oda kutraya kudii, tinomirisana navo. Handiti mapawa. Saka nyaya iyoyi kuyambiro yangu ndeyekuti musazofunga kuti akwedu kuna nhingi ndo ndakatoona vamwe vachipinda muno. Hazvishande kwandiri izvo zvomudaro. Chandiri kuda pana apa kugadzirisa nyaya yekuti tese musikana uyu nemurume wake uyu tiripire mhosva dzedu kune uyu. Maexpensive ze akaitwa neuyu ese kubva kuchipatara cheka zvinhu zvese zvemwana ndiwo uchari muridzi womwana. Hakuna zvinhu zvakashata saizvozvo. Pakunonyenga musikana 1 vanhu vanenge vachitozvirutsunya so vakabva ikoko varara naye vanenge vachizvitsunya kuti haididira. Handiti but kana tasvika panhu pakadai apa pane chipini chisionekwe. Hakuna mukadzi umwe chete wonorerwa kumimba, mwana woberekwa, wonosvika warumura mwana, wotora mwana wonomupa baba wake, wouya mangwana kuti wobereka mwana wonorumura wonopa baba wake. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti mapawa. Ndiri kuidzorera mudare nyaya iyi ndisati ndasvika pakuzonoipa mutongo wekuti mhosva dziri apapa dzinofanira kuripwa sei kumunhu akarera mimba kusvika mwana aberekwe achingoti mwana ndewangu iye mwana wachona asiri wangu. Ava havana gadziko nokuti vakaita mwana wokuti ndipe mwana wangu ndobva apiwa zvechokwadi. Pamusoro wemambonge maitonga yapera kare taiona, asi tanga tine chikumbiro chokuti mukomana uyu ari apa uyu akarera kubva kusvikira kuzosvikira vedare nhasi ave anobvumirwa nedare rino kunyora zvaakaruza zvese azvitambidze kuna mama. Mamba gogona kufamba nenyaya zvakanaka, kusunga zvakanaka uyo. Ndizvo unzvisa bedare unzvisisa nyora zvese nyore zvese azvipe kuna mamba. Mamba gogona kufamba nesimba rake. Iye aitanga kuzvinyora nhasi here. Handiti munhu paunoenda kudaro une nyaya dzakadaro ndoda kuita ndoda zvangu zvandakadhingiriwa. Takanzwa kunzi aitaura zvemasungiro. Masungiro akaende pamai. Vakavapa sisi venyu. Vakafa here sisi? Vari kupi?
vari kuharare vati muningi naenda chandachitaura mambokenzo chokuti zvinoitika zvinhu zvigorasika mapepa neshungu dzaanadzo mukomonayo sokutaura maita kuti dai kune rufu pakati avani namanje demusira kumiramira dai ruri unotowepo iko zvino uchitiwa nomunhu anotoziva kuti mwana ndiwangu mimba ndiyangu iwo osara pachena ozvipipureta saka ndati zvinokuti mapepa anga asinganyori ngaanyori ape mambo chatiri kuedza kubvunza apa ndechekuti takamuri kuti munhu kana uchiuya kudare hatidi kutambisa time yedare because dare kana rine mapeto harina chinorimisa pamunoona payata kuti munhu chibuda mudare kunoza kuti mabuda kuti takunopinda musekendi ningi hatidi dare rinofanira kungoitwa richipera rinofanira kungoitwa kahwani robva rangosvika pamapeto saka manzwa chitaura mukanya kuti no ane zvauya nazvo here sekutaura kwamaita anazvo here kana kuti haana iroro ndiro tiri kuda ripedze zvinhu rapedza nyaya dzese izvi zvinhu zvakaiswa pano zviri palisti izvi ndo zvakaiswa here izvi ndoda kuti amai vaone ratidzai amai avo vemusikana ndo zvinhu zvemasungiro zvakabviswa ndiri kuona hangu kuti hazvina ningi hazvina mapurize hazvina chi asi ndo zvakadii ndo zvakabviswa right zvinhu zvazvakabviswa zvakabviswa nemunhu asiri iye anofanira kunge akazvibvisa ndeuyo ane mwana handi mapanzwa amai uri kudzosera bepa iro ndiri kurida kakuno unozovapa sekretari ndorida mari zvinhu zvenyu zvine mitengo yazvona hazvina mutengo kai izvi ndo zvamakabvisa zvemasungiro nyaya yangu kuoma kwayo yainge yakanyanya pamunhukadzi uyarapo but age yake manje tikuona kuti aitotadzirwa because anga ari mwana mudiki manditi mapawa saka to anyone anazinga afunga kuti akachenjera mukati menyaya ndoibata zvainofanira kunge ichibatwa yakaita amai mbuya vani anonzi ani mwana zita akapuhwa nani mwana zvamuri kuishandisirei zita remunhu munomupei zita rake usazofa wakapindana nezvinhu zvakadai a clever man learns from someone's mistake haikona kudzokorora muupenyu hwako kuita chinhu chakashata chakadai kana wozogara
hazvisi zvinhu zvandinoretrievha back kubva kunani. Tinozvida kubva kune mukomana wenyu. Cost yazvona izvo. Maverenga ngamai Masvinzo. Chauraitira kuendera mberi pane vanhu vakawanda vari panza. Saka kugarisana kwamamaita kubva pa6 months indotangira panhau yemimba patizira munhu. 6 months handiti ndopa wakaenda kumurume. 9 months ndopa wabereka. Not after 3 months wagara 3 months nemurume ndopa wakaita mwana handiti. Asi wanga uri mumaoko euyu. Saka ndiri kuti inini ipapo waakumasungiro after 3 months ndoverenga kuti wakatanga kugara nemurume uyu pa6 months dzemimba handiti. 3 months wabva wabereka mwana ane makore mangani? Ane gore 9 handiti. Saka tikati gore 9 plus 3 months 2 years. Tiri kutaura zuva rekutanga kugara nemurume kusvikira iwe kugara nemurume kubereka mwana uchizonomupa kune uyu wakamupa ane mwedzi mingani, ane gore nemwedzi mingani. Ane gore chi? Ane gore 2 ka. Right, pagore 2 ipapo pawakabva gore 2 saka wakagara mumaoko ake gore ne5 months. Mambo tine chipini chiri pamaziso pedu apa ichi. Chipini chacho chiri pamaziso pedu. Mwanasikana atizira kune mukomana. Atizira kumukomana uyo. Ane 6 months. Ndiye atizirwawo 6 months. Musikana aenda kumukomana abereka mwana wake zvakanaka, wagara gore 2 months abva akuenda kubasa, akutora mwana uya manje uyo arapo akunomupa kuno umwe murume. Saka ndo vatiri kuedza kuwekera maexpense kuti vanofanirwa kungokompenseta zvinhu zvemunhu akanga achinopuhwa mwana kuti arere mimba abereke aningire. Wonorumura mwana akuendeswa kuna baba vake. Handi Masvinzo. Isinoona nekure. Haana kusiyana mbuya vake mwana. Alright, wairwa kuruskandruka. Amaita basa mambo masvika. Iyo watadzazvati anhu wamapesera neuyu. Iwe chingonyarara kayo. Kuona kuhakira sei. Handinanga mukadzi kana ichi. Ungada wakazogara naye wakanga uchiziva. Então, a mãe está assim, né? Isso. Uchenjere kudza mambo zvinhu wataura zvanyuka. Mhosva inokura ienda kwawakaenda wataura pakutanga kurudza mambo zviri pahonest. Ndasvika pa7 months ndokwa ndiendesa kumasungiro
masungiro ndakaenda ndikazvara mwana ndikazodzokera kumba ndakazogara 6 months ndakazoenda kumba kwana amweni mwana aine 7 months kubva kumasungiro. Ndabva kumasungiro ndichienda kumba kwana amweni takagara 2 months kumba kwavo tobva tatsvaga imba tobva tatanga kugara tiri 2 naamoni. Saka pakugara naamoni akatanga kungoti mwana hasi wangu achiita zvemadrugs achibhema mbanje achiva achindironga inotanga mwana zvemadrugs ndekuni kuti tutara zvemwana aiuya achindirova nemwana achiti mwana hasi wangu ndewake saka aiyepe saka anga asizirunga anga achitauti saka ndobva waita sei iwo aitozvidza kuti asiwa but ndokuwanga waona setikuirai ozatikana unotsvaka kuti nani unenge uchidyiwa akabva andidzinga pava ndiani imambo akabva andidzinga kuti bva pani mwana wako takanditsana here kweti dzaivepi manje pese paitika zvikawanda dzasingaputisiwe aiwa amino yapedza kutaura saka uyu wakazomutaura naye sei panyaya iye ndiye akanditi ndikunge uyu uyu aitoziva ndini ndaka orit waticho musikana takafambidzana paari musikana paita pamuviri pandiudza ndobva aenda kunogara ina ndasingazvizivi ini ndachingomira ndichiti sezvo ane pamuviri achauya akangondiudza kuti ane pamuviri sakaudza tese pandamirirawo ndichiti mukadzi achaita sei achauya mukadzi haana kuuya ndobva azondinga achiti ndine mwana wako mana mwana wangu mukauya nemwana wacho ndobva aramba ndopakazi achindipa mwana ndichiti mwana ane gore 4 months haana nabhethi pesa pamwambo kubuta ndasingazisiva ndopa akandipa mwana sai andipa mwana ini ndachimira kuti ndiende kumatini ndona kuti mwana ndewangu peri zveshuwa ndozonaudza mai vangu asi mwana avarava ndasanda nemari kwendasi mari kungaitinde nematini ndoya tikuunganidza tinde matini saka iye vangozvitongaira vana mwana wavatitamwemao isusu mutemo wedu chamwari ukada mwana nedna test iwe uchizoona zvinhu zviri pachena zvakadai so imombe yaunenge uchiwedzera pane zvaunenge uchichacha imombe handipopota wezi zviri pachena hapandi ibhanditi pasina kufita kuti chinge chiripo handitoona kukubatsirai zvangu ungatsvage kutiza kudai but zviri pachena mwana wako but paumubvunzwa pano nasekretariwo wamboramba kuti mwana haasi wangu zvakanyorwa saka iwe uri munhu wati kurei because watova nemhuri kai wadza unombe mukadzi kusaiti chibva wamuudza mukadzi wati kuna mwana wangu anonzi getina kana choroto kana wati isu zvati kutsvaga pano zvokuti uripire uyu zvaakarudza zvese blasi kugara neakachengeta mwanasikana wake pegomangara ndiani amangara ndeuyo akachengeteswa mimba kuzobereka mwana atida kuchenge kubhadhara asariraizvo ariraiti chaizvo mama saka takabvuma kuti ipinde mudare uripei amuchengetesa ndiakatenga mana iri listi remasungiro akatibvisa masungiro tatombomupa
Nangire. Dilai. Ima kan lama sungiro. Ini mah es mau saya kemana terus ada nggak terban. Salam. Agak basah aku sih. Mak. Anu mana dulu. Ah, baru boleh. Askara macam itu, kalau mau test But kana mane testisa banje muno kudare rinenge yinzi imombe nokuti muri kutestisa zvaari kuona zvatiri kuona zvipachena. Aiwa isusu hatisi kutora munhu apa pambotoitika zvinhu zviviri ada kutsika but zviri pachena kamambo mambo matsananguriro ndekuti vanhu vakakuona mumaziso hameno tichi chinoitika. Uyu mukomana uyu ndiye akaenda kumwana wati ndipe mwana wangu handiti mabho ega akamudza very good. Saka ngavaende kuDNA test mambo, mitongo yachona yese yobuda muresult yeningi after DNA test nderini wamunoenda kuDNA kwacho pakati paSeptember of course. Saka isusu ngatichiendai kuti September pakati pake toda kuona last Friday yedu yemuna September. Nhasi tiri mudare musi wa 29 hatuye kudare, tozoya kudare musi wa 5 na 19 muna September macho. Saka isusu eni titongokupa kuti September wachiona kusvika musi wa 30 September. But usakanganwe kuti murango kuti wakabereka nemwana wemunhu zvandachi kutaurira zvazvichinje. Ukangorikana watongoona kuti mwana kuDNA kwakwanzi mwana wako kwaufunga kuti ungadodini you are wasting time. Otoziva kuti uri kuwedzera imwe mombe pamusoro. Apa mombe dari kumbobhadhara vabereka. Mutongo watapa usati wapasiswa ukunzwa zvitaura presiding officer mambo pavauya after DNA test ndo paanopinda maexpense iwayo. Kana mwana asiri wake totsvaga kuti who is the culprit. Ndozvangoreva vanhu kuti mwana akatofanana nemukomana. Inzwai shamwari uratidza kuti uri mwana mudiki kayo akaenda kuchikoro. Mubatsire mwana wenyu kana tichitaura naye. Asaite kunge auda kutotongesa. Tiri kukuudza zviri padare. Akumbirwa ndoda kuita DNA test. DNA test iyoyo yada unoita. Very good. Arambidzwe. Saka mwana anoenda kuDNA test. Handiti maresults ekuDNA test anonakidza bhururu wangu. Anobva atoti 99 chakuti. Anonakidza pakuti anenge achipupura chokwadi chekuti ndiani muridzi wemwana. Kuti ropa rinenge ragadzirwa zvatooneka kudhara. Hatiwapazvizitsi. Uri kupanzwa? Munogona kuwanikwa mese musiri. Pano umwe aitobata demo apa kuti enda kune uyu. Handitozvawaitiwa kutaura kuti pane munhu aitoti enda kune uyu. Chidemo. But inini ndichisangana namainini vaka vachindipa nhamba dzemurungu. Vakandiudza vakatoti Divine akaenderwe ndombi. Akati izvezvi handina pekugara. Hatina matauriro atingaite nemunhu asinganzwisise kuti tiri kutaurei. Kudzokera mashure. Wataura nyaya dzawataura usadzokerere zvisiridzo zvataura zvanyongwa.
wakuda discharge unodzokera kusaita discharge vamunofanira kuziva munokudaro unongopinda usina mhosva zopedzisira wakuda une mhosva. Nyaya yako iri clear, iwewe wazvichenura. Handiti kuzvichenura kwako ndekwekuti mwana uyo ahasisiri mumaoko mako, iwe wamirira kukompensetwa malosses ako nekusvibiswa zita rako nekudini ndozvamirira dare. Asi uyo asafungidzire kuti mwana kana akanzi ndewake anosiya asina kuzoroora mwana wacho mombe 2 nemombe yedamage yemwana uyo 3 mombe automatically dziri pamuningi. Then hatisati tamutonga mhosva yekuti anofanira kubhadhara chii. Hatisati tabuditsa kuti izvi zvemasungiro zvagara zvakatonyorwa ka. But expense rekuti kurarama kwawakaita nemukadzi kubva pa6 months kundosvika mwana urere munhu ane mimba 3 months dzaakazobereka pawakararama vaseparate mwana uko mukadzi uko, izvozvo hatisati tazviweka panapa ndokwatata kuzoenda. Handiti saka mambo vati endai kuDNA. Hakusi kure, hakusi kure, hakusi kure. Uyo nemusikana uyo nemwana kana vakuita DNA, usamudziva kuti DNA inoningirika ine chitsotsi chainoitika, aitike chitsotsi. Handiti wapanza mid-September vanova nemaresults pano musi wa30 September. 30 September maresults pano eDNA. Handi manje apa kune kwamusi wechipiri tichitwada pano achingouya aya Fred yacho chipinda leo ende hazviitwe moga kunzi kwanzi zvaitwa. Aiwa, panoda transparency yekuti wogutsikane sedare zvekare. Handiti saka right next court